baba Kalito, baba Njoli. Munhu wana akangwara kumberengwa kuti ta. Guys, ndirimbokuvunza iwo kuti. Ndambokuvunzai. Especially imimi vana sisi vangu hanzvadzi dzangu. Vana voku Zimbabwe. Ko ukapedza chikoro ukaenda zvako ukanotsvaga basa. Especially imimi hazvanzi dzangu vana sisi. Kungopedza chikoro kana kuda washawa kubasa wa graduate akata una graduate wagumira form 4 kana any class yawagumira iyoyo wonanga kunotsvaga basa. Wotsvaga basa uzororwa kana uchirorwa unoona uchitozvishandira. Akakuudzai kuti basa rinotsvagwa wamitiswa warambiwa ndiani? Hauwa vafana havana kumira zvakanaka vanza makadzi. Hauwa vafana. Makaudzwa nani kuti unotanga wamitiswa wozonotsvaga basa? Kana mapedza kudaro pamuromo. Ini ndakana nini? Masingle mother. Kutozvidaidza kuti masingle mother ungati zvinodadisa. Masingle mother, mother of 2, mother of 1, mother of 3, and the mother of boys, mother of ladies. Why mother of girls? Azvidadisi kunyanisa maZimbabwenzi. Vamwe vacho izvi mvana zhinji dzatinotoona makangomitiswa mukasiwa makuvhura zvezvibva pa Facebook. Kushama kudai nemapenti nakadai supabani. Makaudzwa naniko kuti unofana kutanga wamitiswa urambe woenda kunotsvaga basa? Makaudzwa nani? Social media ina kumbosangira muZimbabwe. Haina tombotangira muZimbabwe. Vakatotangira social media vana kutombouya vakapfeka mapenti pa platform ya social media Facebook. Avana vakatongoita zvinhu zvavo vachiita. Now there's a lot of people who are rich vasina kumboshama pamberi penyu. Mvana dzemuZimbabwe vamwe vakukuko nechembere dzakudzidzira kukoira dzichidai sezviuno. Vana vakwanza vana bishop vamwe vanozvitona bishop. Chembere vamwe varongobisa matumbu panze. Chembere dzoga chembere dzaunyana vanhu vakuita vakwasha. Hamusvodi. Munotinyadzisa. Respect your body. Respect your body yenyu. Wabva ipapo munhu wacho unoona uchiti Mwari makanaka, Mwari wakuchishama pa social media. Unoziva kuti social media you open your body kumunhu ari kuAmerica ari kupi asingatombokuzivi kuti unogara pausi nambani. Asi unozobva pamwe wacho wakunamata Mwari makanaka. Mwari hadisina zvakaita so. Respect your body dzenyu. Regai kungoshama nepa social media. You know kuti Facebook inoonekwa nabhoti vako, sekuru vako, mbuya vako, tete vako, mainini vako, munin'ina wako, mwana wako, maposta ese amuchero kuti achanunga nevana venyu nevakwasha venyu. Nevazukuru nezvizukuru mabvi zvichazviona zvinhu zvikuti. Vana Brenda Fassie izvo tikatara video unotoona kuti Brenda Fassie aidaiso. Hapana kana video ratinomboona kuti akanga akashamba but akatofa. Ndara tichiri kungoona mavideo ake. Iwe unofunga kuti video rako richaenda muchazosvika nguva yekuzotevera muchidzima. No. Respect inodiwa. Kuzvirespecta iwewe kutanga unofana kuzvirespecta. Kana wapedza kuzvirespecta then vanhu vokutauya kukurespecta. Kuzvidzora. Hapana kana kudini. Kune chimwe chakanzi kwai mayani amene chonzi mayani chovhura makumbo chidai so makumbo. Unoende chiro ukatari neface hana kana kunaka. Ukatari nechiri kuvhurwa makumbo hazvisi kana romantic hazvitambonaka nambodi. Zvinongoti munhu angoita sokuti sinhanga rimwe rakakurira pachuru. Hachina kana shape body, haina kana shape, hachina kana chinhu chongoro chimunhu changoita sechisaga chichivhura makumbo chidai chichiwisa mapendi nomori. Is it okay? Zvakamboitikepi zvinhu zvakadaro so? No. Hakuna amboitika zvinhu zvakadai so. Apo unoti masingle mother hazvisizvo izvi zvinoitwa. Kuna lot of single mothers vamwe vedu vamwe vatakatoroora vakadzikama vane hunhu. Handina kuti muite zvandinoda asi ndiri kuti zamai kuita zveunhu. Umwe unondotaura kuti hama dzangu dzotoziva kuti kune urere mufamily. Zvinodadisa izvozvo zvokuti urere mufamily. The word urere mufamily. Now ndikakudaidzai kuti urere mufamily wekwenyu unotsamwa asi unondozviti pasocha. Nditari urere kwedu ini vanondondiziva ndiri urere pakudiko unowaneko. Pazvinokupei. Unowanei pazviri. No dzika mai vana sisi.
But especially when I see Zimbabwe, no. Tine vanhu ndinogona kuverengerai vanhu vakatamba pasocial media for a long time. Ndogona kuverengerai vandiri kuziva nanhasi nyange vakaita mascandal avo nyange vakadii havasati vamboya vakashama pasocial media. Let me see, unoona vana Regina, ndotaura ndoziva vana Regina, vana mai Lokadia, touya vana mai Titi ivo vaya nana Madam Boss ivo vaya vanhu ivo vaya. Tine vanhu vakawandisa, vana Tete Masivanda vaya, ndiani umwe wandingataura wandinoziva. Ndotaura vanhu vandinoziva, vandinoziva inini. I think pane vanhu vakati wandiwa ndotoziva. Handichanyatsоziva asi vakatowanda vandototi tosvika ndotoona. Vakawandisa. Tikaenda chero kunana TikTok kunana Blackberry vaya vanozvitambira vakapfeka ariyo chezvitambira hake. Nouya wakanzisungura chichi uya anozvitambira zvavachitamba zvavachichibhasikoro. Kwete imi makungouya muri kutsvaga mafollower muchishama musina kana kutomboita beautiful. Hamusi beautiful man. You are not even beautiful. Even 2% you don't have even 2% of beautifulness. You are just like stone. Radona mudenga kana kuti hatitozivi kuti ngakuti chi. But you just open your leg pamberi pavanhu. Nichimwe chakazviti magumbo chichi, chimwe chakazviti magumbo chototanga chivhura magumbo chichikapidza. No, it's nonsense. Respect your body. No man. Vamwe vanhu mogona kungozviona sokuti chichi ende vanhu vose vari kushama iva hapana kana munhu amboti taona kuti kufamba nemota pasocial media, kufamba nemota kuti hapana, vari kungoshama. Asi vakanga vachipfeka vachidi vari kufamba nedzimota, vako vakamisha, vako vakadzimba. Ndatenda hangu ini baba Kali baba Njoli munhu wana akanga ari kumberengwa kuti hapana zvamunondiita, hapana, muchangosara makadaro wafuti kana. Ndosaka chikudzana kangwara kudarika vanhu vese kumberengwa. Ndoinda ini.